on the 1st of June 2026, on Monday, takaona Christopher Mutsvangwa achipa a media briefing yakanyatsobuda pachena kuti these are attacks on VP Constantino Chiwenga. Panguva ino takaona kuti as Christopher Mutsvangwa was delivering a media briefing, knowing that the following day Zambi is going to table the cap 3 in the cabinet. Panguva ino VP Constantino Chiwenga voya vachipuwa threats, vanozopuwa direct attacks. Panguva ino zvaita kuti nyika yese equally up for the protection of VP Constantino Chiwenga. Sara mina mashikombanyi kwa panguva ino. Tumbo subscribe or like the bell icon. Tibita mkuzwa anobuda chiposta picture the media briefing yana Mutsvangwa ibudanyira chiti. Speaking during the ongoing press statement at the ZANU-PF headquarters, Secretary for Information and Publicity, Comrade Chris Mutsvangwa, said that those abiding ambitions to lead Zimbabwe in 2028 should, for now, put such aspirations aside, as there is currently no vacancy at State House. Mashoko anoyaitwa panguva ino naMutsvangwa akanyatsoonekwa kunzi these words they are just being addressed to the VP Constantino Chiwenga anozivikanwa kuti he was the automatic successor of the president. And panguva ino pachiiswa nawo the cap 3 anyatsoonekwa kunzi these are architects ari kuda kubloka VP Constantino Chiwenga. Tona some of the people wakaita sana Dr. Rugare EN Gumbo anobudanyira achiti Chiwenga should exercise caution and restraint when dealing with ED, considering his experiences and strategic thinking, provocation, whether through words or action, risks undermining both the personal credibility and the stability of leadership. This is not the ZANU-PF way. My developments are rubuda patona kuti vamwe vakutochikira general vachiti VP Constantino Chiwenga will he manage to overcome all these attacks. Panguva ino kuti kuona kwanzi VP Constantino Chiwenga ndo munhu one ari kuona kwanzi ndo threat yasara in the ruling party ZANU-PF. Panguva ino nemamwe mageneral vamwe muri kuona vari kuimaja vachiuya vachiposta mastatements vachisupportana nethe army vachistopa these constitutional amendments. Azvipera moshe amene zvichapera sei? Pinda kuma section medu dzafura enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like, check out the bell icon.